mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha, mutsvene wamasimba ose, mbiri yose iwe kwamuri, zita renyu rikudzwe rinamatwe. Ndirinamata noupenyu hwaBrian Mafua, ndiri kutaura nyasha nekugoneswa nemi vana venyu zvavanoshuvira nekutsvaka Baba. Nyasha dzenyu nekubata kwenyu kunoshamisa pamusoro peupenyu hwavo. Muupenyu hwamalinda Makaka ndinodeclare favor nenyasha, nokuti muri Mwari asinganyadzise, mutsvene wakatendeka, wakarurama, wamasimba ose. All the glory, all the praise belongs to you, for you are faithful. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. Ndinotenda Mwari zvikuru. Mwari werugare vakuchengetei. Our scripture reading this morning is coming from the book of Acts chapter 3. Chada ndiverenge shoko raMwari kubva kubook ya Acts chapter 3. Now Peter and John were going up to the temple at the hour of prayer, the 9th hour, and the man lame from birth was being carried, whom they laid daily at the gate of the temple, that is called Beautiful, to ask for alms of those entering the temple. Seeing Peter and John to go into the temple, he asked to receive alms. Peter directed his gaze at him and did John, and said, "Look at us." And he fixed his attention to them, expecting to receive something from them. Shinga Ismango, may the good Lord bless you. More blessing, Mateva, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So, our scripture reading this morning, Acts 3. Babasa Apostle chapter 3, verse 1. It's a common scripture, but Mwari vane kumokutaura kwavaisa mukati mehana yangu, so that I can share with you, people of God, this morning. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadze. Mai Jojo Nyautore, may the good Lord bless you, may the good Lord protect you. Thank you so much for tuning in. Pane murume waitakurwa achindosiwa pagedhi. Murume aitakurwa achindotsvetwa pagedhi. Gedhi raiva riri temple, rainzi Beautiful. Randidzidzise pamusoro pekugadzikwa pagedhi usiri kuwana mukana wokupinda mukati. I believe kuti yaiva decision yemurume uyu aitakurwa, kana vanhu vari kuenda kuchechi vakuenda aitakurwawo, but iye pachake ndiye waimake a decision. Handifungidzire kuti waimanikidzirwa kuti andosiyiwa pagate. Why? Nokuti iye focus yake yaiva pakungowana mari kubva kuvanhu vari kupinda muchechi. Iye anga asingade zvekupinda muchechi, nokuti dai aida aigona kutaura nevanhu vaimutakura kuti today guys, allow me to be in the temple to worship God. But urema hwake hwakamuhinda kuti anamate Mwari anogona kupedza urema hwaainawo. Mai Maduro, you're welcome. God bless you. Melinda Chase, God bless you. So murume ari paBeautiful gate haasi kuda kupinda muchechi kuti anamate Mwari, nekuda kwekuti urema hwake wakaremadza the spiritual understanding yake to a level yekuti anga kuoperate in the carnal mindset level. Pane kuti apinde mutemberi anamate Mwari, waisarudza hake kugara panze for the sake of looking for money or asking for money. Wakaremara kusvika palevel yekuti anga spiritually bound. Urema ukaita kuti agare pagedhi kwete kupinda muchechi munonamatwa Mwari. He was so close to the temple, but iye maari musina moyo wekuda kuti ndipinde mutemberi ndinamati, asi achida mari inobva kuvanhu vari kupinda mutemberi. Vanhu vari kumusiyira mari vanotrusta Mwari zvekuti vaisiya mabasa avo vouya kuzonamata Mwari, but iye waigara patemple kuti achingowana mari. Kuremara kwakadaro mupfungwa kwakabata ruzhinji. Ukaona munhu auya kuchechi haasi kuuya kuti azova nerelationship naMwari zvichida, ari kuda kuti nhau dzemari dzake dzigadziriswe, financial status yake, machallenges ake ndo ari kumuunza pachechi, kwete rudo rwaMwari uye nekukodzera kwakaita Mwari kuti vanofanirwa kunamatwa.
Kuremara ikoku kwabata vazhinji vedu zvekuti kuchechi tiri kuenda but tiri kutakurwa nemindset yekuti Mwari ngavachinje upenyu hwangu, Mwari ngavandipe pfuma, Mwari ngavaite zvinhu zvangu zvinobatika zviendeke, which is good. Mwari izvozvo vanozvigona, but ngatitarisei zvakagonekwa naMwari vasati vatigonera mafinancial issues. Chakagonekwa naMwari vakatipa upenyu, the gift of life. Chakagonekwa naMwari vakatipa mwanakomana wavo Jesu kuti ani naani anotenda maari aregere kufa ave neupenyu husingaperi. Zvora kuti tisati tauya kuzotsvaka Mwari zvavangatigonere nekutiitira, let us come to worship him nekuda kwezvaakagona uye zvaakatiitira. I don't know kana ndiri kunzwika ipapa. Chechi ndinzwei. Murume aisiwa paBeautiful Gate yanga iri choice yake, yaiva decision. Urema hwakasvika pakumuremadza spiritually zvekuti anga asisaone value to worship God, aisa value to look for money in the name of God. Haasi kuenda pabhawa kundotsvaka mari, haasi kuenda pamarketplace kundopemha mari, but wauya kuzotsvagira mari yake pagedhi rechechi. Zvoreva kuti munhu uyu ari close to the church, but ari closed muunderstanding yekuisa value yekuti Mwari unofanirwa kunamatwa. Why decide pachake, why zvisacrifice pachake kuti kana hama dzangu manditakura handidi kupinda muchechi, ndisiyei pagedhi ndizviwanire mari dzangu, kana service yapera munditakure tidzokere kumba. Tine vanhu vakadaro mukurarama kwatiri kuita nhasi, kuti kuchechi anouya but muukama naMwari ahamo. Chaari kuda is the hand of God to reach to him, but haasi kuda kuti his praise ite reach to God. Fungwa yake ndekuwana solution kubva kuna Mwari, but asingade kupa Mwari angape solution muupenyu rumbidzo, asingade kupa Mwari honor, asingade kupa Mwari praise. I've come to challenge you this morning. Let's also focus zvakagonekwa, zvinogonekwa, zviri kuitwa naMwari muupenyu hwedu. Tine machallenges atiinawo. Ngatimbobvisai ndiro yekupemha yatakagara nayo paBeautiful Gate, tombopinda mutemberi macho, tomboti Mwari kudzwai, tomboti Mwari ongwai. Namatwai nokusingaperi nokuti makanaka, kudzwai nokuti makatendeka. Imi munotipa chipo cheupenyu nekurarama, mhuri dzamakatipa Mwari, nemabasa atinobata Baba. Kuchema kungavapo muupenyu hwedu, asi tauya kuzokupai rumbidzo. Handidi kugumira pagedhi kuti ndigopiwa mari mundiro, ndakuda kumbopinda mutemberi macho ndimbonamata iye Mwari une nyasha neupenyu hwangu. So murume uyu wanga wakaremara spiritually, mentally, kuti muchechi haadi kupinda, but anoda kutakurwa kuti andogara padoor, pagedhi, achitarisira kuhelp kubva kuvanhu vari kundonamata Mwari, but iye asingadewo Mwari iye. Wakasvika pakuisa trust kuvanhu, akanyima kutrusta Mwari. Nechikonzero chekuti kana aitrusta Mwari waifanirwa kupinda muchechi, but iye aisiwa pagedhi achimirira vanhu vachauya kuchechi. Kureva kuti instead of waiting upon the Lord and trusting God, wakapinda muchechi, wakagara pagedhi trusting the hand of man, kuti vanhu vachatambanudza maoko, vanhu vachaisa mari mundiro. Murume uyu wakava munhu akaremara outside and also inside, and the danger part ndeyekuremara inside. Aigara pagedhi rinonzi Beautiful Gate repachechi, vamwe vachipinda muchechi aisara ari pagedhi. Chamuita kuti agare pagedhi, urema hwamuataka to a level yekuti kungoraramira kusustena urema hwake, mari dzaanowana iye akaremara kuti akwanise kurarama, but asingade kutenda Mwari nechipo cheupenyu. Nyangwa akaremara haadi kuwana mukana wokupinda muchechi kuti anamate. So vanhu vaimutakura vaimusiya pagedhi rainzi Beautiful. I don't know kuti sei
gedhi rakanzi beautiful, zvichida nenyaya yekuti ndopaitika zvemari. But the real beauty was inside. Kunaka nekururama kwaMwari kuri mukati. Iye waigumira pagedhi nekuda kwekuti aitarisira kuti vanhu vachamuitira something. Ichokwadi vanhu vane zvavaimuitira, but zvinoitwa nevanhu zvine limit maringe capacity, maringe kuwana kwavo nekugona kwavo uye nemwoyo yavo. Anhu vane zvavanogona kuitira munhu asi zviri limited maringe mwoyo yavo nekuwana kwavo. Asina limit anoita zvinoshamisa zvinodarika kuita kwevanhu ndiMwari. But murume uyu waigara pagedhi asingade kupindawo mutemberi to worship God. So musi waakasimuka akafamba, akapiwa vhangeri remukati, nokuti mukati maindoparidzwa Kristu, mukati mainoshumirwa Jesu. Iye ari panze waipiwa mari. So Peter wakauya ndokubva arivhesa vhangeri remurume uyu raakagarira, ndokubva ati silver and gold kana iri mari hatina. Maybe I need to read sibatsirike zvakanaka. But Peter said, I have no silver and gold, but what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. So, change your life yake iri permanent. Yekuti agono kufamba arigere kutakurwa nevanhu. Yakauya musi waakaudzwa, waakapuwa Jesu. Mazuva ese aigara kunze achimirira zvaangapiwe nevanhu. But musi wakauya Peter akamupawo Jesu. Murume ndokubva asimuka akafamba. Zvoreva kuti ainga asingapinde muchechi mazuva ese asi kupinda muchechi. Chikonzero une zvaaitarisira kuti vanhu vangamuitire. But musi waakaitirwa naJesu ataurwa naPeter, murume uyu wakapinda muchechi. Murume uyu wakatanga kufamba. So pane panogumira vanhu, asi Mwari unotangira panogumira vanhu. Life yako une zvaunotarisira kuti dai zvaitika, dai Mwari vakuitira muupenyu. Mwari izvo vanogona. Asi rega nditaure chenye ichichi. Murume muhurema hwake akashaiwa a certain day, umwe musi zvawo waakapindawo muchechi. Bible rinoti waitakurwa daily achisiiwa pagedhi. I'll read 2. Acts 3 verse 2. And a man lame from birth was being carried, whom they laid daily at the gate. Kuchechi aienda daily, but muchechi anga asingapinde, they laid him at the gate. Fungwa yake iri centered pavanhu, kuti vanhu pavachauya they will do something, they help me. But makore ese nyange vanhu vaita zvavaita, akaramba ari chirema kusvika musi wakataurwa naPeter pamusoro paJesu Kristu weNazareta, murume uyu akafamba. Zvaaitarisira kuvanhu zvanga zviri lesser than zvaaifanirwa kutarisira muna Jesu. But pfungwa dzake dzakasvika pakuremara to an extent yekuti iye pachake hapana paakanetsa vanhu vaimutakura kuti nhasi ndiri kuda kupinda muchechi. Ainzwa kuti ndingagare hangu panze. Vamwe vopinda muchechi, iye ogara panze. Ndiro yake ogadzika expecting kuti vanhu vachaisa something. But on this day, pakaya transformation, pakaya real change. Peter akataura vhangeri rinoita sekunge rinorwa nezvaakagarira. Akagarira mari pagedhi. Peter ndokubva ati mari handina, which means murume haana kufara, haana kuti thank you, akatoboyikana nestatement iyoyo. But izvozvo zvakaita sekunge zvinomugohwa, ndo zvakashifta a level yekuti asangane nezvingamufadze muupenyu. There are times yekuti Mwari varida kuita zvinhu zvinounza total change neblessing mulife mako, but the first step yeprocess yacho
inoita sekunga haikunakidze, inokubohwa, inokurwadza. Imagine kuti wakagarira vanhu vanokuisira mari mundiro, posvika munhu anoti mari handina, unomutrita seenemy, unonzwa sekunge munhu ari kurwisana nezvauri kutsvaka muupenyu. But nyangwe Peter ati mari hapana, vhangeri iroro harina kugumira ipapo. Akasvika paakati nezita raJesu simuka ufambe. People of God, hear me very well this morning. Chaikonesa murume uyu kupinda muchechi kuti anamate chii? Nokuti daily vaimusiya pagate. Hapana pandanzwa kuti but mwe musi akaipinda mukati. No, vaimutsveta pagate. Kuda kuti yanga iri choice, but iri choice yakreatwa nedambudziko. Matambudziko akakutuma kuuya kuchechi, haakusvitse pana Mwari. Anoda kuti Mwari vakusvitse solution usiri pana Mwari. I will repeat again. Dambudziko raaiva naro ndo raimuudza, raimutuma, raimupa kumeka this decision rekuti siwa hako pagate uchiwana mari uwane help. Waiuya kuchechi nekuda kwedambudziko. Haana kuuya kuchechi nokuti wapa Mwari value kana tuwanzwa kuda kunamata Mwari. Dambudziko rakava a blockage pa relationship yake na Mwari. Dambudziko rikamusiya aine relationship uye trust nezvaangaitirwe nevanhu, zvikuru sei kuisirwa mari mundiro. I know kazhinji chinotisunda nekutiunza kuchechi matambudziko. Tada kuti Mwari vatibatsire. But here is a tip. Ngatiregei kugumira pakutsvaka kubatsirwa naMwari. Ngatisvikei palevel yekuti nyangwe zvaitwa kana zvikasaitwa, titarise kugona nekunaka kwaMwari. Zvikuru sei the gift of life. Zvikuru sei upenyu nyangwe nemhuri dzavakatipa. Tine zvinhu zvisingagone kutengwa nemari. To have a family, to have a relationship, kuva nemarriage chaiyo. I was talking to some guys yesterday. Ndichiti ukatarisa divorce yakaitika kuna Bill Gates, murume ane mari dzake. Tai-expecta kuti relationship yevanhu vari so rich, mamillionaire, inenge ingori smooth ichiflowa. So chinhu chakatadza kufixwa nemari mumarriage yaBill Gates, chinhu chinogona kugadziriswa naMwari. Chaitirwa vazhinji vasina mari naMwari, vakasvika pakuchembedzana, vaine rudo rwakanaka semhuri. So kune ma-issues ekuti money cannot fix. Kune ma-issues ekuti money cannot fix. Murume unyangu aipiwa mari ari pagate rinonzi beautiful, life yake haina kuva beautiful. Why? Nokuti kuva neurema hwekuti unorelaya nekutakurwa nevamwe kunonetsa. Zvikuru sei vanokutakura vanogona kusvika pavanoneta, or else vanokutakura vanosvika pavanogona kudimanda a certain percentage yekuti pamari yese yauri kuwana, remember tisi kunokutakura chindokusvitsa ipapo. Kuda kuti murume uyu anga atova a source of income to some other people vairelaya neurema hwake, nokuti haafambe. Saka vakamutakura vakamusiya pagate akapiwa $100, they want maybe $20 or $10. Akasvika pakunegotiata a deal nevanhu vanomutakura, nokuti vanhu vanogona kusvika pavanoona kuti this man is making money, nekuti tiri kunomutakura chimusiya pagate, let's negotiate a deal. So there are times ekuti urema hwake hwanga hwakutoitirawo futi zvakanaka vanhu vanomutakura, nokuti vanga vatosvikawo pakubenefita urema hwake. So zviri pachena kuti neimwe nguva vanhu vaitofadzwawo nazvo zvekumusiya pagate. So murume uyu waifanirwa kusvika paanomeka a decision iye pachake, despite urema nezviri kunetsa, kuti asi kungovawo mupenyu, kungovawo munhu anorarama inyasha dzaMwari. Akashayirei nguva nemukana wokumboti nhasi varume, mari hongu ndinoida, asi ndaakuda kuisa Mwari pamusoro pemari dzandiri kutsvaka. Opinda mutemberi onamata, but pfungwa yake yaingova yekuti pandasvika panapa ndipo. Kuda kuti life yake yaikontrolwa nekuremara kwaakaita. Urema hwaimuudza kuti tsvaka mari urarame,
hauna kumuudza kuti tsvaka Mwari uve neshanduko. Akasvika pakugamuchira urema hwake nedambudziko rake to extend yekuti ndo zvanga zvakumukontrola. Matambudziko anosvika paanokontrola munhu to an extent yekuti anoshayiwa a day to worship God, a day to honor God, a day to praise God. Anoshayiwa all the days kuchema nekuungudza nekudemba. I know tine nguva yekusvima misodzi nekuchema pamberi paMwari nekuda kwezvinhu zvinorema nekunetsa. But my challenges ngaregere kurobha isu an opportunity to honor God, to praise him and to worship him. Dambudziko riripo. I love Daniel chapter 6 verse 6. Bible rinoti mambo pavakauya mangwanani vakati, Daniel, Mwari waunonamata akurwira here? Daniel akadanidzira back to the king kuti mambo raramai nekusingaperi. Instead yekuti Daniel adanidzira kuti ndiburitsei, he was not in a hurry. He began to give honor, respect or praise to the king whilst he was still in the lion's den. It's so outstanding kuwana the kind of a person anogona kupa Mwari rumbidzo in the midst of trouble. The devil unofara kana matroubles akatisaraunda, asi zvikuru sei matroubles akatanga kuticontrola, because tinobva taluza that relationship, that honor, that praise to an extent yekuti kuona munhu auya kuchechi haasi kuuya murelationship, ari kutsvetwa pagedhi rekuti agone kusoroverwa nhau dzake. Vazhinji vedu mukunamata, we are just like this man. Kuchechi tinouya hatisi kusiyiwa pagedhi, but takazvisiya tega pagedhi. Kana ndichitaura pamusoro pegedhi, kusara pamainterest ako, but wauya kuchechi. Munhu anouya kuzonamata Mwari, but auya kuzonamata Mwari haana paanotaura mazwi ekunamata, ekuwoshipa, ekurumbidza. Kureva kuti dambudziko ramupusha kuya kuchechi ndo ramukontrola to an extent yokuti azvitsveta. Mazuva ano hausi kutakurwa uchigadzikwa pabeautiful gate, but nhamo ndo inokutakura yokusiya pagedhi rema-human interest, rokunyima an opportunity yokuziva the interest, the heart and the love of God and the opportunity to worship him. I don't know if you can hear me very well. I'll repeat this statement. Murume uyu aitakurwa osiwa pagedhi rainzi beautiful. Pagedhi pairepresenta mainterest ake, mari dzaaitsvaga nehope yaaida zvinowanikwa pagedhi. So kugara pake pagedhi kugarira mapersonal interest. But igedhi renzvipo ipi? At the temple gate. At the temple gate. At the temple. At the gate of the temple. Which means temple, a place of worship, honor and praise. But iye anga abuda mu worship, honor and praise. But auya panzvimbo iri kungonzi temple gate. Kurati he is not inside, he is at the gate. To us now it simply means kune vamwe vedu, kune unhu wataanawo wokuti kuchechi tinouya, but hatipinde mu worship, hatipinde mu praise, hatipinde mukurumbidza nekutenda Mwari. Tinogumira pama self interest sezvaita murume uyu. Wese ari pama self interest wakagara pa beautiful gate. Beauty yako ndo zvauri kutsvaga. Mwari ndikomborere, Mwari rangarireyo my financial life, Mwari rangarireyo utano hwangu, Mwari rangarireyo mhuri yangu, Mwari ndiitirewo nyasha, Baba ndiri kuda breakthrough mune zvakati. Ndimwari unonzwa minamato yedu, ndimwari wakatendeka unogona kugadzirisa matambudziko edu. But ndati tikagumira ipapo tazvitsveta pagedhi. Gedhi represents personal interest. Yet igedhi rei retemple. Temple inofanirwa kutipa two sides. Ndauya nemapersonal interest nezvichemo zvanoti Mwari vagadzirise, uye ndauya kuna Mwari vakandipa upenyu, utano, vakandipa mwanakomana wavo Jesu. Mwari vane rudo neupenyu hwangu. Kureva kuti mune zvinhu zviviri mutemple kana ndauya: kuziva kunaka nekugona kwaMwari, uye nekuziva kuti Mwari vanoda kunamatwa nekurumbidzwa nokuti vakandisika vakandipa upenyu. Ndozowana nguva yekuti give us today our daily bread.
personal interest yechingwa chanhasi. But ndinombotanga ndati kudii, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Kura chinotanga worship, rumbidzo, relationship, but not our Father. Statement ye relationship ye ukama ya baba ne mwana. Hallowed be thy name. Kurumbidza, kuvapa mbiri nekuvatenda nekubata kwavo muupenyu. Then ndozosvika pa stage yekuti give us today sorry, our daily bread. So murume uyo wanga wauya pa daily bread, pa get, pa personal interest, anga asina kuuya pakuti your name be honored. Glory be to your name. Hallowed be thy name. Thy kingdom come. Our Father who art in heaven. That statement, that akaivisa, akangosvikira pa statement rekuti give us today our daily bread. So two sides of the story. Chikamu chekutanga, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us our daily bread. Ngatiregei kusvikira pachingwa. Ngatisvikirei pakuziva Mwari, kumupa mbiri nerumbidzo, nekumutenda nekumuonga, nekuda kwenyasha nerudo rwake pamusoro peupenyu hwedu. Yesterday, when I was driving chiva ku street kundoparidza, ndamira pa robot. Vakomana vaitengesa mavenda vaitengesa varipo. And now it's a window, but I looked at the guy. We are almost of the same age. Something struck in me. You see this guy and you are almost of the same age. Difference iripo ndeyekuti Mwari vakakuwanira nyasha. Munyika yakamira sekuoma zvayakaita kudai so. Waigona kunge uri part of this group yevakomana vari kutengesa vakamira parobot. Hakuna chaitatisa kuita izvozvo. Nekuda kwokuti dzimwe nguva wakatarisa vakomana ivavo, level of education neni tinenge takafanana, or else they are better than me. Sikuti kana vasina kuwanira nyasha dzauinadzo, saka vakamira pavakamira. So there are times yekuti nyangwe une ma-challenges nema-problems auinawo, you need to meditate concerning the love of God and His grace towards your life. Kune munhu wezera rako anenge iwewe asina kuwanirwa nyasha dzauinadzo, asina upenyu hunenge hwako. Kwete nekuti akaita zvivi zvakawanda iwe you are too smart. No. Grace nyasha dzakangokuvhumbamira. Inyasha dzinenge dzakangokuvhumbamira, grace. So pa level yekungo understand the grace of God, usati wademba nekuchema pama issues anokunetsa, pinda mutemple, usagumire pagate. Mutemple munorevei time to praise, to honor and to worship God. He is so faithful. Kabadabasanda riba jadi mande bazata kauzarianda lebojali gabasai menta kaze baya kauka dia kasa baba makana kamshene makatende kamwari wakarurama. Hakuna wakaita semi Jehova, Mwari wa Israeli, wazuro nasi na mangwana, the God of Abraham, Isaac and Jacob. We thank you for your love. We thank you for your mercy. We thank you for your grace, your hand of favor, your hand of protection. We thank you, Father, for the gift of life. I thank you, Lord. I thank you, Father. Nekuda kwe muri yangu Mwari, nekuda kwe mdzimai wangu, nekuda kwe vana vangu. Ndinokutendai nechipo cheupenyu, ndinokutendai neutano, ndinokutendai nekundichengeta nekundirwira. Ndakupai mbiri, ndakuremekedzai. Makanaka, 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 makatendeka, makarurama. Ongwai, kudzwai namatwai nekusingaperi Baba. Muromo wangu unopupura kunaka nekugona kwenyu. Makandinakira Mwari. Munondirwira, munondichengeta, munondigonesa. Munondichengeta Baba neruoko rwenyu rwenyasha. Kudzwai wongwai mutsvene. Yemi makatipa Jesu mwanakomana wenyu, kuti ani anotenda mari aregere kufa neupenyu usingaperi.
We thank you, Father, for the gift of life. We thank you for the gift of salvation. All the glory, all the praise belongeth to you, for you are faithful. We thank you, Lord. We honor you. Kudzwai wongbai, namatkwai remekedzwai. Makatendeka Baba, makarurama Jesu. There are times you need to meditate. Kumbowa nenguva yekutarisa nekuongorora upenyu. Why? Usati wasvika pagate rema personal interest, chimbopinda mutemple to worship and honor God for the gift of life. For the gift of life. Chipo cheupenyu. Like in our times, muma days ano atararama atichiri COVID-19, chirwere chakauraya vazhinji. Vazhinji vakarasikirwa nevadikani vavo. Mwari vakatiwanira nyasha. Mwari vakatipa mukana wokurarama. Rega kugumira pagedhi. Pinda mutempo, upe Mwari rumbidzo, upe Mwari honor. Murume yaiva personal decision. Why? Nokuti anga aine right. He was a man, munhu anga akura. Anga aine right yekuti varume imbonditenderewo ndipinde muchechi, musandicheta pagate. But Bible rati daily they laid him at the gate. Handiziva ndiri kutaura naye. Wagara pagate pama personal interest for a long time. I know pane zviri kurema nezviri kurwadza. Life ndo zvairi ndo zvayakaita. But I want to challenge you this morning. Enter into the temple. Enter his gates with praise and honor. Worship him. Worship him. Worship him. Kabadayasa. This is a challenge. Yandaona mbuku ra Daniel. Kuti Daniel unoti mambo raramaine kusingaperi. Yet he was still in the den. A challenge yandiri kuona from the book of Job. Bible not Job araskirwa nezvese. Vakaramba achiti Mwari ndi Mwari. Vakudzwa nokupuwa mbiri. Daramba mweya wokusara pagate. Ramba mweya wokugumira pagate pama personal interest. Pinda mutemberi upe Mwari mbiri nekumurumbidza. Baba tinokupa mbiri, tinokutendai nekuda kwenyasha.